Oine Mudha Ncube uchizovhura hombe manje. Panapa uchiyachisangana nevanhu vachinzi uri kuda kumbozomba kuita sei? Are you trying to undermine and shut down bombshell Geza? Sanapinda mashoko ari kuda togwa panapa aiwa na Oine Mudha Ncube achizvipa a new name rekunzi aiwa torch bomber. Don't you subscribe or like on the bell kuti mtazim ayabudanyira chiti Mudha Ncube now nicknames himself torch bomber. What do you think he is communicating? Panapa tichipinda panapa pahendo our friends of Emerson mnangagwa pahendo X panapa panobuda vachiposta Oine Mudha Ncube pamwechete nemacolleagues ake kudanyira chiti students from the National University of Science and Technology NAST attended the 45th Independence celebrations in Gogwe North, Sinembo Zia. Following the event, they paid a courtesy call to Honorable Oine Ncube, Minister of State for Provincial Affairs in the Devolution Woodland Province, affectionately known as Torch Bomber. Panapa people they are asking, Kuti Mudha Ncube, what is he trying to communicate? Achizvipa another name wekunzi aiwa Torch Bomber. As you all know, Kuti the firebrand who is opposing this Zvigananda aiwa anonzi Comrade Bombshell aiwa kana kuti Comrade Runesu Geza anozikana kuzi ndiye akakonzeresa chaos, akonzeresa kudhinaunziwa aiwa kwethe ED 2030 mandra iri kuonekwa panguva ino aiwa yava silent. People now vakaisa mabreaks pairi nekuda kwemukomana anonzi firebrand Bombshell Runesu Geza. Panapa vanhu vachiona Oine Mudha Ncube achizvipa another name rekunzi Torch Bomber aiwa vanhu vari kubvunza vachiti is he trying kuda kuyachinyaradza Bombshell Geza oro pane zvimwe zvaari kucommunicata oro pane mamwe maattacks avarikuda kuita kune vanhu vari kuopposa the 2030 plan. Imbotudzai mafungiro enyu munoti pamusoro pechitiko ichi. Wabvina comment section medu mutidze mafungiro enyu. Musangana subscribe or like pachina on the bell icon.